Good day, it is to you all. Nasi tina auntie, auntie Dori. Tinao nasi, mzwara nasi, wara kutijoin. I'm sure yedu. Wara umbo, titana ungura semunu. Wakambo pinda marriage. Wakazo buda futu marriage. Saka wangu achidao titana ungurira ukuti. Saka famba say, thingi murungo wao no waripo. Wangu achidao titana ungura. Chichaka kunsoti. Wapinda marriage. Uvu wazo buda futu marriage. Yoyo. Saka tinao nasi anti Dori saka famba sei kuti muzo swika ipapa pamaka swika ndandamboita chimereji changu chenema nema hai waka handinyatsotaura ika kuti ndakambo pinda mereji ndobva ndazo kwete kuti zvama kuti chenema chenema kudiko nyatsotsanangura chii chakaitika makapinda mereji re kana kuti chichakaido mbune marriage yacho ya mama pinde ndo satuwa onzo ina sana ngura itinzo ya hati ni nguwa nguwa tinaye tawara itinzo ni ndiri Bhishu murichi? Ndiri Bhishu Bhishu chishino nzi Bhishu ichocho ha ime I'm lost Bhishu ure oh alrighty ah darasika Bhishu chichocho womrutaro wopachirungu inodzi bi or anchataure zvangu pachirungu kuti toti woraiti ndiri munhu wehure saka ndaida kutozororo panguva yacho iyoyo muri kuti maita izvi zvinhu makazvitira kupi izvi ha woraiti anyway ndatanzwisisa I think mangonzwa nyaya iripo saka today's show was about women empowerment advisory tachidombopa advice kuvanhu kadzi please please support chinge mapinda mudzimba musaite hubishu wataurwa na anti Dori musaite hubishu unobuda marriage uchinge wapinda marriage stick to one partner chazve munhu one kana uchiona kuti pana pakaipa communicate with your partner handiti ndizvo taurana naye munzwisisane kuti apada kugadziswa po gadziswa kwete kuzoita hubishu nekuti ukaita hubishu unobuda mu marriage.